Masquerade saying Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Tip Secrets. Kana channel, please don't forget to subscribe. Kana subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasmuri Zimbabwe tawiganya, runetsa nyaya yema MPs Triple Office from Parliament Mushe Mekungi akaita record na Interim Secretary General wa Triple C vasengezo this incident yakonzera chaos party ya Triple C hapo ma leaders wa Triple C report rachite vasengezo si member ya Triple C then bamudenda vakarisi votes hamba ikaba kuna sengezo vakaendesa ya imbi vakaendesa kuzeki vachitaura vachiti pane vacancy yema Triple C members akaitwa record this incident yakonzeresa chaos mu Triple C zviri kunzi izvo vaNelson Chamisa vari kuplana kuronga idemo ku withdraw ma MPs na councillors avo ese mu parliament as a way to demonstrate this incident. Pana another futi rumor yari kubuda yekuti vasengezo plan yavo ndeye kutora power from Nelson Chamisa yekuti this move yavaita iri kuratidza kuti vane simba mu Triple C muri Zimbabwe ende zvakare zviri kunzi vari kubhekwa nemamwe members eTriple C kuti chidiko chiitike hanzi havasi kuita vari vega plan yanzi pane leaders MPs Triple C ari kuvabheka muri Zimbabwe amene munoona sei nyaya takuvigira kuti munoona sei this chaos iri kuitika mu Triple C kuti yakamira sei tiri zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.